Bozo kuti mutase. Hayi ndinayo. Matitodi. Mazwai ndataka kuziya panyaya dzeCup Clash what chichi. Can you just tell me a brief about Cup Clash at first? Like zvakakubatsirai sei kuva neCup Clash kana kuti maonera munoita Cup Clash kana kuti because you are the queen of dance already about now and tofanira kutobvisa head because tikutaura nemunhu mukuru akachitambidzwa kunzi dzii. Yeah, 2 ndo madzimai. Yeah, inongoti Cup Clash. Yes. Ainosimudza inini. Yakasimudza takati one day. Yeah. Aizi ingova nemukana. Saka nguva yangu yakasvikira paCup Clash. But before Cup Clash muri kupi madzimai timbondiudzai. Madzimai vangu ariko ndosika ndati inguva nechi Nemukana. So maibata muri kupi madzimai? Cheche maibata muri cheche I don't know. Inini ndiri munhu akasvarwa kuMasuwe, ndikakurira kuMasuwe. Saka nongoti ndiri wekuMasuwe. But zvinokontradicta manje nemangoma madzimai. Pari kubhaizika. Hazviitike izvozvo. Saka kana muri kuchechi kunoimba zvipi because I think vanotomboti madzimai haangati mupinda mudhanza hachimbotitsai church clash. Yeah? Tell me. Kana tori kuMasuwe titori vaimbiri titori vabati vebasa raMwari. Zvekutodaro? Yeah. Serious? ZvaMwari. I can't imagine kuti nhasi munogara pana madzimai. I can't imagine. It is sounding something else. It is sounding something else. This is a good song madzimai. Can you just tell me kuti kanatanga kunzwa song yanambokungoti pachataura zvaMwari nazongonzwa ijini. Madzimai. Yeah, can you tell me chii chakaitika kuti muzofunga kunyora this song? Yekuti takatonzwa radio. Patatogara pasi mustudio imomo. Pandatombotirai kunyora. Pandatobatanidzawo ndikatonoti sai zvinotobatana kai. Semabatanidzirano ungoita mamwezi. So how long do you take kuti mubude nesong kana muchinge